Hareruya hama dzinodikana. Shoko raMwari rinoti murume achasiya vabereki vake and be united to his wife. Vaviri ava ichava nyama imwe chete. Chii chinombonzi nyama imwe chete? Zvinomborevei kunzi vaviri ichava nyama imwe chete? Haisi nyaya yekubviswa kwelobola kuti munzi mave nyama imwe chete. Patinobvisa lobola, it's a token of appreciation inobatanidza ukama, but vanhu vanozonzi nyama imwe chete through sexual means or through sexual intercourse, kureva kuti each time you sleep or you have sex with somebody, whether pabviswa lobola kana kuti hapana kubviswa lobola, you marry those people in your system. Chinonzi nyama imwe chete chinhu chinovapo kuburikidza nemurume nemukadzi, mukomana nemusikana, kana vachinge varara vose. So when you have sexual intercourse with anybody, you marry those people into your system. Saka varume vangani kana kuti vakadzi vangani that you are married to, each time you sleep or each time you have sexual intercourse with someone, you marry that person. Saka munhu iyeye kwake kune kudzinza rekwake, kune zvinhu zviri musystem yekwake. Kana anga aine mweya yetsvina yerejection, zvoreva kuti when you have sexual intercourse with that person, you become one flesh and you share those demons, iwewe uchitora ekwake, iye achitora ekwako. Saka you see kuti unotogona kuroorwa, wopinda mumarriage, but zvinhu zvototanga kunetsa urimo. Ukadzokera kumasure, wotoona kuti pawakaroora munhu wauinaye kanti wawakaroorana naye, hauna kunge wakaita divorce vamwe vanhu wawakarara navo vachiri in your system. So those people in your system, they come to you each time and declare that you are our wife, you are our husband. Takarara tese gore riya kuhotera pakati, takarara tese panguva yakati. Saka I want you to be very careful. Unogona kunakirwa nesex for 5 minutes, but wohodha madhimoni anogona kukutambudza for the next coming 50 years. Generation after generation vanotambudzika nekuda kwenyaya dzawakatora through sexual means. Ngatisangane in our next episode, where I'll be explaining more on these sexual transmitted demons. God bless you.